tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, ndichivimba senguva yose kuti makava nesvondo rakanaka. Zvikuru sei ndinovimba kuti makagona kubatana nesu pazvidzidzo zvatakava nazvo. Ndinovimba makagona kubatana nesu. Tanga tina mufudzi Chris svondo rese, kubva musi womuvhuro kusvika musi wechina tanga tine chirongwa Your Love World Specials. Ndinovimba kuti makagona kubata zvimwe zvidzidzo zvatakakutumirai zvakabuda pachirongwa ichocho. Chishanu Mugovera kusvika nhasi svondo, tanga tina mufudzi Chris zvekare tichiparura chirongwa Reach Out World chokutuma ruponeso pasi rose. Tiri kuti ruponeso pasi rose. Haleluya. Ndochirongwa chatinacho chaparurwa zvino, tichange tichimhanya nacho mugore rino rose. Tichange tichimhanya nacho tichitumira marapsodi kuvanhu kwose kwose. Toda kuti rapsodi ripinde muimba imwe neimwe. Toda kuti rapsodi risvike kumunhu mumwe nomumwe. Asi zvinhu izvi hazvizongoitika zvega, ndiwe uchange uchibata nesu pamwe chete tichishanda kuti rapsodi risvike kwose ikoko. Regai ndikuverengerei Matiyo 24 ndima 14. Kwanzi shoko iri reruponeso, iro rinotaura nezveushe hwaMwari, richaparidzwa munyika dzose, richaparidzwa seuchapupu kumarudzi ose, ndipo pachazoguma nyika ino. Haleluya. Takataura nemi tichikudzidzisai, mufudzi Kristu vakatitaurira nokutitsanangurira kakawanda kuti tava mumazuva ekupedzisira. Iko zvinonga tichitaura pamusoro pemazuva ekupedzisira, hatisi kutaura sematauriro akanga achiita vana Pauro nana Johani nana Peter. Aiwa, tava kumucheto kwawo. Hongu kubva Jesu pavakabva pano panyika, ndinowanzotsanangura izvozvo nokuti vamwe havazvinzwisisi. Kubva Jesu pavakabva pano panyika, takanga tava mumazuva okupedzisira. Nona nyika yanga yana makore akawanda chaizvo iripo. Jesu ndokuuya. Chimwe chinhu chakanga chiri kuitwa naJesu pavakauya kekutanga vakazvarwa nemhandara Maria, kwakuri kutozotiudza kuti tatanga mazuva okupedzisira. Kwakuri kuzotiudza kuti ndava kudzoka. Katarira matauriro avo ese, vachitaura vachipa mifananidzo, vachitaura umambo hwaMwari hwakafanana nemunhu akaenda kunyika iri kure kunopuwa ushe, akasiya abatisa varanda vake, pfuma yake, akazodzoka. Mifananidzo yose iyo yanga iri kutaura pamusoro paJesu pachavo, vachitotaura kuti ndauya sezvizvi, ndaumbokusiyai makabata basa rangu, makabata pfuma yangu, ndiri kuenda kunotora ushe ndigodzoka. Saka Jesu pavakatouya kekutanga vanga vari kuzotiudza kuti ndatouya, ndatova munzvimbo, ndatouya, asi ndichamboenda zvishoma pane zvandiroda kuita, asi ndatouya. Haleluya. Ndokusaka kubva pavakauya ipapo kusvika iko zvino zvichienda mberi, inguva yaJesu, vakatouya. Pavakatoenda vakatosiya Mweya Mutsvene, vakatobata nzvimbo yavo, nesuwo takavamiririra. Yava nguva yaJesu, haichisiri nguva yevanhu vese. Saka Jesu vakatouya. Changosara chokuti vachingozodzoka kechipiri, vachizongovhara zvinhu kekupedzisira. Saka Jesu vakanga vatouya kuzotiudza kuti taakuvhara nyika, taakuchipedzisa basa. Vanga vatouya kuzotiudza kuti tava mumazuva okupedzisira. Saka mazuva okupedzisira akatotanga pakauya Jesu. Haleluya. Saka
mazuva akutanga mazuva okuguma akatangira ipapo, asi zvinoti akupedzisa mazuva ekupedzisira. Ndozvamunofanira kuziva izvozvo. Uye ndima inotitaurira kuti anozopera chinei chaitika paanozopera. Kwanzi shoko iri reruponeso, iro rinotaura nezveushe hwaMwari, richaparidzwa munyika dzose, richaparidzwa seuchapupu kumarudzi ose, ndipo pachazoguma nyika ipapo. Ndo patava zvino. Mukatarira iko zvino, tava nemidziyo yacho inotiita kuti zvigoneke kuti tibate pasi rose kamwe chete, nguva imwe chete. Nona, tanga takatarisana yanga ichinzi hosha yekorona yavanga vachirevera vanhu nhema. Vakada kushandisa hosha iyoyo kuti taakuda kuti tibaye nhomba munhu wese panyika. Fungai kuti vanhu vapanyika vanga vachitozviona zvichigoneka kubaya nhomba munhu wese ari panyika. Tisu tina masimba ose, tisu tine ufumi hwose, tisu tinozvigona zvose, nokuti tinoshanda tichibatsirwa naMwari. Tinogona kubaya nhomba yeshoko raMwari yeruponeso kumunhu wese, zvaakugoneka. Ivo vaida kubaya nhomba mugore rimwe chete, vaida kubaya munhu wese nhomba. Kureva kuti zvinogoneka. Iko zvino nyika yatava iko zvino zvinogoneka kushanyira munhu mumwe nomumwe, kubata munhu mumwe nomumwe, kutambidza munhu mumwe nomumwe chinhu. Zvaakugoneka. Mugore rimwe chete unenge wapedza vese. Ndo zvatiri kuita pachirongwa chedu choruponeso pasi rose. Chirongwa cheruponeso pasi rose. Ndo zvatiri kutarira. Hatingakurirwi vanhu munyika vaida kubaya nhomba vanhu vese, dziri nhomba dzenhema, nhomba dzisingadziviriri zvirwere, nhomba dzisingakusiyi usingapomeri vamwe zvirwere. Inhomba rudzii. Isu tine nhomba yoruponeso. Kuna vamwe vanoti kwanzi Jesu havasati vava pedo kuuya. Regai ndikuyambirei. Ndima itaverenga yaiti kwanzi shoko iri reruponeso, iro rinotaura nezveushe hwaMwari, richaparidzwa munyika dzose, richaparidzwa seuchapupu kumarudzi ose, ndipo pachazoguma nyika ino. Kwanzi kana shoko iri reruponeso raparidzwa kunyika dzose, rasvika kunyika dzose, kuguma kunozouya. Zvino hezvino pano tiri kuronga kuparidza rushoko roruponeso iri pasi rose kekupedzisira. Usafunga kuti hatizozvigoni kuzviita. Ko kana tikazviita, sezvo tichazviita, Bhaibheri rinotaura kuti kana tangozviita, kuguma kuchitosvika. Saka chirega kuramba uchifunga kuti kuguma kuri kure. Nokuti tatokutaridza kuti kusvitsa ruponeso kumunhu wese mugore rimwe chete zvaakutogoneka. Haleluya. Zvaakutogoneka. Uye tiri kuzviita. Asi chimwe chinhu chakanaka chinofadza nechokuti unogona kubatana pamwe chete nesu. Unogona kubatana pamwe chete nesu tikasvitsa ruponeso urwu kuvanhu vese. Unogona kubatana pamwe chete nesu. Ndohokere yandoda kukupa iyoyo. Tiri pachirongwa chokusvitsa ruponeso pasi rose. Tinorusvitsa sei? Tiri kutumira mabhuku erhapsody kumusha mumwe nomumwe, kuimba imwe neimwe, kumhuri imwe neimwe. Toda kuti mhuri imwe neimwe iwane bhuku rerhapsody. Saka unogona kutibatsira saizvozvo. Unogona kutibatsira kuita izvozvo. Unogona kutibatsira kusvitsa ruponeso, kusvitsa rhapsody kunyika imwe kumhuri imwe neimwe. Unotibatsira sei? Unogona kutitumira mari yokutenga marhapsody iwayo, kuabhadharira marhapsody iwayo. Unogona kuti inini ndinoda kuti vanhu vokumusha kwangu vawane ruponeso urwu. Haleluya. Saka ndoda kutumira marhapsody 100 kumusha kwangu. Endai munondipirawo vabereki vangu nehama dzangu nevanhu vomunharaunda mangu. Saka toda kukoka kuti uite saizvozvo. Taura nesu, utitaurire izvozvo. Utiudze kuti izvi ndo zvadoda kuita.
unogona kutaura kuti ini ndinoda kuti munhu wose ari muguta reBhuluwayo awane ruponeso, awane Rhapsody. Dzimba dziri muBhuluwayo dzinozikama kuti ingani? Kuda unoda kuti vokugwavalanda chete vamawane, kuda unoda kuti vanhu vokutafara muHarare vamawane, kuda unoda kuti vokukambuzuma vamawane. Haleluya. Saka ndo kushanda kwaunogona kuita pachirongwa ichi. Ndo basa ratinaro mugore rino rokufambisa nokusvitsa ruponeso kuvanhu vose. Tamumazuva ekupedzisira, taakupedzisa mazuva okupedzisira. Kudarega nitaure ndichidaro. Taakupedzisa mazuva okupedzisira. Haichisiri nguva yokuzorora nokurara. Yanguva yokungwarira ruponeso. Takatochenjedzwa navanhu vomunyika vakataridza shungu dzokuda kubaya vanhu nhomba dzokumanikidzira, vakatozvitaridza kuti zvinogoneka. Saka kana wanga usingazvizi zvinogoneka, waakuzviziva kuti zvinogoneka. Saka nemhaka yekuti wazviziva kuti zvinogoneka, ngatichizviita. Ndinoverenga zvekare ndima iyoyo shoko iri reruponeso, iro rinotaura nezvoushe hwaMwari, richaparidzwa munyika dzose. Taura ndikati usavarairwa uchifunga kuti hazvisi kuzoitika. Zviri kuzoitika. Haleluya. Zviri kuzoitika, taakutozviita, tatozvitanga, takatozviparura. Basa racho ratotanga. Vanhu vakutomhanya-mhanya. Kana iwe ukange usiri kumhanya-mhanya, unogona kuona kuti ndiwe wega, vamwe vese vari kumhanya-mhanya. Haleluya. Asi ndinoziva kuti handizvo zvaunoshuvira, handizvo zvaunoda kuti zviitike. Unoda uye une shungu dzokuti ruponeso rusvike kunyika kwako, kuvanhu vokwako, pasi rose. Unoda kuti ruponeso rusvike. Ndokurudzira vanhu, ndichiti kune vamwe zvikuru sei vari kunze, vazhinji vari kuita mabasa akawanda kumisha yavo. Vanotumira mari, vanotumira zvokudya, vanovaka dzimba, vanochera migodhi yemvura, vanoita zvose. Vamwe vanotanga mhindu nokudii. Ndinofarira kuvakurudzira nchiti aiwa, musagumira ipapo. Vanhu vamuri kutumira zvokudya ava, vamuri kucherera mvura ava, vamuri kuvakira dzimba ava, makambovatumirawo here ruponeso, shoko raMwari? Chiitai saizvozvo. Haleluya. Saka taurai nesu, munotibata pakero yakanyorwa iyo, munotibata ipapo. Kana kuti munotaura nesu ipapa pamawana chidzidzo ichochi, pamunowana munamato iyoyo, motibata ipapo. Taura nemunhu anokutumirai munamato iyoyo, taurai naye, mutaure kuti ini ndinoda kuwana chandinoitawo pakutumira ruponeso pasi rose. Ita saizvozvo, unozowana mukana wokuropafadza vanhu. Haleluya. Regai tinyengetere. Baba, ndoda kutendai nezita raJesu Kristu. Ndopambiri kwamuri, ndopakudzo kuzita renyu. Ndoda kutendai, ndoda kuona munhu mumwe wandanamata naye pazuva ranhasi. Ndotaura chiropafadzo pamusoro poupenyu hwake. Muzita raJesu ndichitaura kuti havasi kusaririra pakuparidzwa kworuponeso pasi rose, pakuendeswa kworuponeso pasi rose. Havasi kusaririra nezita raJesu Kristu. Vane chinhu chavachaita kuropafadza nyika ino, vane chinhu chavachaita kuropafadza mhuri dzavo, kuropafadza vanhu vokumusha kwavo nezita raJesu Kristu. Baba, ndinokutendai, ndokurumbidzai. Ndopambiri kwamuri, ndichinyengeterera munomo wavo, chitaura ndichiti wakaropafadzwa. Ndinyengeterera vasiri kuzwa zvakanaka, ndichidzingira kure zvirwere zvemuviri yavo, ndinodzingira kure matenda ese nezita raJesu Kristu, ndichirayira kuporeswa kwemiviri yavo muzita ramambo Jesu Kristu. Vanogara vari vatano vakagwinya muzita ramambo Jesu Kristu. Haleluya. Amen. Haleluya. Zvakanaka. Hatisati tapedza, toda kuti mubatane nesu. Taakupinda munguva yokurumbidza Mwari, kunamata. Mufudzi Kristu vakatidzidzisa, vakatitaurira kuti chimwe chinhu chatinofanira kukoshesa kurumbidza Mwari. Saka patinorumbidza Mwari, usasaririra, batana pamwe chete nesu. Chirumbidza Mwari, tozonzwa chidzidzo chedu cherhapsodi chanhasi, tozoivhara pamwe chete. Mwari vakuropafadzei. Amen. Mandale bosa karabashika. Redere boso karabashika. Randiki boso tatarabashika. Ria kabasa tareke boshika. Ilbasa
Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu, kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# vava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205#, mosarudza daily devotional. Subscribe, shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org, nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari painternet munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.